Vakomana ve the ruling party munyika yeZimbabwe, vakomana the ruling party ZANU-PF vopoindwa mafingers munyika yeNamibia vachinzi vari kukonzeresa chaos. Tichiona kuti mapolice station anotozonzi extended term zviri illegal. Sanapenda mashoko anobuda nyorwa panapa nevakomana vachinge vachikombera vakomana veNamibia vanobva subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa paHenry X panonyora chiti news alert. Zimbabwe's heavily sanctioned ruling party ZANU-PF has been fingered in directing strategies to rig elections in Namibia through the voter suppression and frustration. ZANU-PF agents are currently in Namibia in the invitation of the corruption-tainted SWAPO party. The election, which was supposed to have only taken place on Wednesday, has now been illegally extended for several days due to deliberate ballot paper shortages at the hands of the Electoral Commission of Namibia (ECN) via Windhoek Times. Ndo mashoko anobuda chitauka panapa ne-these concerned citizens anouya achitaura mashoko akabuda mu-the Windhoek Times achiti aiwa vakomana toona kuti zvakapoitika muZimbabwe mugore rapfuura ra2023 kuti maballot paper anoshayikwa anoshota, but ichizivikanwa kuti an electoral board yakanga yaprepare ine dzimwe 5 years dzekuprepare for that election. Kunoonekwa maballot papers achishota, tinoona kuti vanozotanga kuextenda time. Zvatiri kuona kuti pachitiko chichitika kunoonekwa vakomana vemuZimbabwe vanotumiwa maagents eZANU-PF vachispotiwa pathat place pathat area. Zvataona kuti vanhu vanyatsotoona kuti credibility ye-electoral commission yekuNamibia aiwa vanhu vasina kana trust nayo. Imbotitse mafungiro enyu motikudii pamusoro pechitiko ichi. Zvatiri kuona kuti aiwa vanhu havachatombonakiri, havachatombofariri neZANU-PF. Tudze mafungiro enyu motikudii pamusoro pechitiko ichi. Pena comment section medu tudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.